Ko huku dziripi dzasingaoni? Mune huku ngani? Mune 4. Mune 5. Mune 4. Oh. Ndakambouya nechirugu chavo chaiva apa changa chine huku dzakawanda. Eh, saka makaisepi? Ndobva vasitaura vachiti izvo kumba kwakauya mbavha ndakatya kubuda ndiri ndega. Oh, makabirwa? Dzese dzatakurwa. Oh. Vaitoziva kuti pane chembere. Eh, vaiziva kuti pane Ende hakuna. chembere. Oh, kuzasi uko hakuna ma next door ka? Ah, kuri muri imi muri Ndakabiha ngoro yese. makabirwa. Hanzi ndakabirwa ngoro yese yechibage. Wakarara uko. Vakarara. Mukati ndorya futi kubuda. Ndinobuda nani ko kwanzi munopfurira mukabuda. Hanzi munopfurwa mukabuda. Ndiani akadero? Wanuka Hanzi sakabirwa ye murimo. Hamuchomboridzi mhere. naniko ungadai pano haugoni kutaura muzukuru. Hapana unokunzwa hapana. Hanzi chii? Hanzi ukadai saizvozvi zvaugoni kutaura ukangonzi unopfuurwa unoramba ungori zii hapana Kana chaunogona kuita. kusheedzera ungasheedzere seizwi pasina ku- Saka pamakabirwa makazorarama sei? Ko ndingaite seiko? Hapana zvakaita ndiyeni asapokwa. Ko mimi muchemei izvi? Unombochema uchinyarara unombochema. Ko mune muchichemei? Nhamo ka. Unongochichema nhamo. Unongochichema nhamo kutambudzika. Saka munodii kuchemera muroora? Omukuru asirious izvi. Vavo kutaura. Ndimi zvechisikana munobika mbo. Chipoto chirimbomiridzwa mafuta chinopera kare. Ngetinokutorera. Chindataya. Kutaya kudi? Icho ichi chigubhu icho chiri apo ichi. Ndachipisa kuseni. Ndo makachitengerwa nani icho? Ichi. Ndopiwa nani kwazve? Anondipa icho chipoto ichi ndiani kewe? Makapuwa kare? Kare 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 ma kare ndopiwa nakatswatsokora muzukuru. Oh, ambuya wakuko. Wakuchiroroma. Mukadzi wadzoka saka muri kudya majachu zve. Ndikucha kare ini. Hanzi chii? Ndikucha zvakadaro. Ndikudya kare. Mandikudya zvakadaro. Marasha mafuta zve. Mvura kusukurudza chidira. Makaisa mvura. Oye kunongoti imvura. Makasukurudza iri masukurudza nhasi. Ah. Ndisukurudza ndadira zvaramba. Kuti mumbodya zvinonuna. Ndobva mataya. Mama vati haa zvisabatsiri izvi. Ko shuga. Makapedzera kumwa tii neshuga riniko? Kare kare muna December here? Gore rapera? Ah, kara mwedzi mitatu yatokwana kara 4. Ndobika kasadza chidya zvakwanawo zvakadaro. Saka mobika nemuriwo mowanyepi? Anopiwa vanhu vanotsitsi. Vanotsitsi muzukuru vanondipa muriwo. Vaimboita magadheni ambuya ava ndovaiita gadheni raitochisa pasi nenyaya yemakumbo kufamba kuti atsige mugoro. Handichagoni. Havachagona kana ukaona vari kubhohoro unotovanzwira tsitsi. Saka vanhu vanotozovasengera mvura. Vanenge vanotsitsi vanouya kuvapawo kana kuti ivo vanoenda vochera nechigubhu kana kahafu mugoro vouya nayo. Saka moda kuti kudii kune mwana wenyu nhasi? Chimboita kuti voice ribude moda kumuti kudii? Kwandoita seiko? Ndaita sei? Ndaita sei kuna mwanangu kweni? Kamwana ndiko kahwani kandinako ini. Zvandinotaura zvacho kuti nditaure chiko chanditaure ivovo kuna mwana. Iye anozviona kuti amai havana vaanaye inini. Kugara kwese kwandiri kuita muzukuru kugarira iko kaya kabodzi kaya dei ndoenda kare kare. Dei ndonyanganyika kare kare. Ndikafunga izvozvo ndagara kare. Vanhu imi munomusiyira nhamo mwana uyu. Munomusiyira nhamo mwana uyu. Ndokugara kwandiri kuita pano muzukuru. Dei ndaenda kare kare ndopupurika kare kare ndichienda ini. Kuendepi? Ndaienda kwedu. Kumusha kumene mawando. Oh. This guys, oh my god. Nhasi ndiri kuno amana kwamusingambofungiri kuti ndiri kupi chaiko chaiko. Ndiri kunonzi kuMount Darwin. Ndiri kufara gogo asi dai matombo yadivi iri tiite kune vamwe. Saka ehe nhasi tauya kwagogo vedu ava tashanyira. Tombonokwana ipapa pari pasi apa. Sorry sorry. Gogo ndopamunovata here baba? Ana mbuya ndida kugara saka tichagara pa chii chikwevai nekuku kumbi. Koko. Togara sei mbuya? Togara sei mbuya apa? Eh? Saka ndogara nepapi manje? Togara pasi. Chigarai divi iro tosiya gepi irori. Chigarai apa imimi. Handi mati moda zuva. So chigarai apa. Right. Saka zvatotoita mbuya hwirawo rakaita e, nekuda kweflu kwe handiti saka vakaita kuti ndizouya pano iyi first time yedu yataita zvinhu izvi mushemariyeni uyu ndiye vata kuti tinge tiri kuno kumount darwin inini neniwo ndafara singamboiti because kumount darwin ndasanambokusvika ndasingambokuzivi zvachose saka mufaro wananawo kubva last week kusvika muzuva ranhasi waanga wakapetwa 2020 kuti ah ndomboendawo kumount darwin nzvimbo yaisana mukati meupenyu hwangu zvachose saka zvadero ndikati aiwa chiita kuti tinge tichibatana nasabhuku ndo vari kumashure ku vachazviintrodusa vega uyezve ndobva vati kuna mbuya ava ndobva vakanyanya kuita specifically kuti chimbonoonawo mbuya vakati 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 vanogara voga ndikati ko munogozoti vanogara voga nekuda kwei ko vanavo varipi ko vazukuru vakanditsanangura zvavakanditsanangura ivo vachataura vega saka regai titange neapapa sinzi muri makandidana chitaurai sori takutaura takakushunakirai kudaiwo so aiwa hazvina kuipa Taurai. Pano pamauya panonzi pambuya Chigango. Mbuya Chigango vakashaikirwa nemurume. Muupenyu hwavo vakaita vana vavo two, mukomana nemusikana. Musikana akanga akaroorwa kuInyanga. Akashaika akasiyawo mwana one ikoko. Panapa vanogara vari vega. Vane mwana wavo mukomana ari muHarare anongotendererawo but upenyu hwacho hauna kutsarukana. Saka mai vacho vanongotamburawo vari vega pano. Right. Eh, tobva ipapo mamusina kuzoti masiudza zita renyu rini? Ndinonzi Mai Tino. Mai Tino vanoti tatobva navo kuHarare actually eh, ndokwatabva navo kuHarare kwavanoshandira. Toenda pana sekuru vangu chitizivisai munonzani uye tiri mubhuku rekwani. Ini ndinonzi Sabhuku Chiunza. Ndichimirira dunhu rineri. Ndini sabhuku wambuya ava. Ndini ndinogara navo. Ndichivaona upenyu hwavanenge vainahwo. Ndokubva ndataura nemuzukuru uyu achiti "Ah, pane vanhu vanogonawo kubatsira vanhu vanenge vachitambura vatinoshanda navo tingaitawo here kuti tizosvika mudunhu menyu tichivaona ndikati aiwa makasununguka kuuya muchiona pano zvamunenge maona ndozvichazokupai kuti muchaitawo sei navo Right. Saka tobva apa saka ipapa ndakuita zvevoice kuti kuti recorder kuti tinyatsoenda kusamukira yedu recorder pana muromo wani wambuya. Saka mbuya makadii henyu? Makadiniwo Mbuya makaitweiko voice? Chifuva. Chifuva. Alright. Kosoro. Saka munonzi mbuya ani? Ndini rangu chairo chairo nonzi Violet. Violet. Violet murume wanga Zvakubuda wani. Iro, icho. Vangodzokorodza zvavanenge vataura. Oh, alright. Ehe. Taurai ndimi vamwe vacho. Hanzi zita rangu ndinonzi Violet Chigango. Mbuya vamu kunoku ndokumakorekore kakunoku. Ndakoti mbuya mbuya munonyatsogona zvona here imi? Handikoni. Hamuchigoni? Shuwa. Eka ndiri mukorekore kai. Muri mukorekore. Rambai muchimanikidzira zveribude. Iro. Nhai. Ah, mbuya sei zve? Wondakadzambira rega ndikushekei sheki henzi. Icho. Saka imi mbuya munoziva here mune makore mangani? Chaziva kupika tikatotora chitupa changu tochamukatoziva. Oh. Ei handiziva ini muzukuru. Riri kubuda wani. Rakuda kuenda chibudera ndobuda. Dai rabuda. Makagomwa here malemon? Handina. Alright. Saka mbuya imi mune vana vangani? Wanga vari ava vairi. Wakafa. Sara yeye wani. Taurai. Hanzi nambuya ndine ndakaita vana vaviri. One akashaya ndakasarwa nemukomana umwe chete. Mukomana ndiye ari kunzi ari padzimba dziri apo. Alright. Saka mukomana aripi? Kwararo. Mbuya. Vakanongedza vakati amene ikoko. Wakaenda rini kuHarare? Adaita mainza ese atopedza ari pano. Hanzi? Mainza ese akapedza ari pano. Zvorevei? Zhizha rese. Oh, zhizha. Oh, right, mainza ese. Oh, right. Makavigirwei izvi nemwana? Hapana anouya anotunhu twako kuda kutoakisekwa kuya uko. Oh, imi hamuna kuvigirwa kaya nezvinhu zvake? Taurai. Hanzi nambuya hapana chandakavigirwa akati ane tunhu twakaruda kuvaka ini handina chandakavigirwa. Ko shuga? Shuga. Shuga vanotosendera vantu vakatswatswai kare kare kapaketi kabodziwa kavanotenga. Hanzi? Hanzi shuga ndakatengerwa kapake ndakapiwa kapaketi kabodzi kare kare nemukadzi wacho. Zvorevei kuti kabodzi kare kare? Kabodzi kutaura kuti kahwani kare kare. Tikatinokorerwa. Oh, nepaketi. Korerwawo kakawiriwa nako kumukadzi wake kahwani. Ko kurima modii? Ndopamunorima here apa? Ipopa eh, asi munda wese Ndopawanorima makore unoenda ese. uchienda uko ndominda yavo asi ipopa ndopavanokwanisa. Oh, pasi padoko here apa? Vanogara. Nambuya ndoita seiko kurima kwekutimba ndokandinorima chete ikako. Eh, Motimba. Makomba pfumvudza. Mbeu ndakanyoresa uyu. Hanzi mbeu ndakanyoresa. Kwaitimo. Mbeu anonyoresa kwatiri isu kwandiri ini sabhuku. Mhm. Eh, yopfumvudzawo kana yauyawo yokupfumvudza uko Mm. ndopatinowapawo uya ukandawo mumakomba imomo. Mm. Manje inononoka kuuya inogona kuuya pamwe munana January. Mvura yanaya. Eh, mvura yanaya zhinji. Alright. Eh. Ko huku dziripi dzasingaoni? Mune huku ngani? Mune 4. Mune 5. Mune 4. Oh. Ndakamboyava nechirugu chavo chaivapa changa chine huku dzakawanda. Eh, saka makaisepi? Ndobva vasitaura vachiti izvo kumba kwakauya mbavha ndakatya kubuda ndiri ndega. Eh, Oh, makabirwa. Dzese dzatakurwa. Oh. Vaitoziva kuti pane chemberi. eh. Eh, vaiziva kuti pane Ende hakuna. chembere. Oh, kuzasi uko hakuna manext door ka. Ah, ari kure. Kunoonekwa kuzasi uko chaiko chaiko. Ah, kuri muri imi muri kuzasiwo zve imi. Apo vanogara apo ndobamunini vanga tichataura Vaya vaya. vasinawo zvavanobatsira kana ukati ye kunoku Havabudiwo. budewo vanototyirawo futi kana kubuda kwacho. Saka manje mabagwe moita sei? Mabagwe momaziva? Chii chinonzi mabagwe? Sadza. Moita sei? Ndakabiha ngoro yese. Hanzi? Ndikabiha ngoro yese. Makabirwa. Hanzi ndakabirwa ngoro yese yechibage. Ivo vakarara uko. Vakarara. Mukati ndorya futi kubuda. Ndinobuda nani ko kwanzi munopfurira mukabuda. Hanzi munopfurwa mukabuda. Ndiani akadero? Wanuka Hanzi sakabirwa ye murimo. Mm. Hamuchomboridzi mhere. naniko. Ungadai pano haugoni kutaura muzukuru. Hapana unokunzwa hapana. Hanzi chii? Hanzi ukadai saizvozvi zvaugoni kutaura ukangonzi unopfurwa unoramba ungori zii hapana Kana chaunogona kuita. kusheedzera ungasheedzere seizwi pasina kuti Saka pamakabirwa makazorarama sei? Ko ndingaite seiko? Mm. Hapana zvandaita ndiye asabhuku. Tigara yambuya. Munombondoparapara munorarama mufa mbuya. Sabhuku. Hanzi munoparapara ndokuri kuti Hanzi sabhuku ndobva wanditi ambuya garai ndavaudza ndinopota tichikuparirai parirai kutaura kuti kutsvaga tsvaga tichikupai. Oh, ndokuparapara. Kana anoparapara ndokutsvaga tsvaga. Oi, ah, language inonakidza iyi. Kuti nhasi dai masvika voice Ah. iripo. Kunyanji imi. Alright. Saka izvozvi zvimabagwe mune mangani? Aka mune zvisaga zvingani? Hamuna kukohwa. chikarohwa nemvura chikatsva. Saka munorya sadza rii? Mbondodaro muzukuru. Saka mumba muna tikapinda mumba muna masaga emabagwe here? Endai. Ko iye isiyo hozi here? Kana hozi ngomba yangu imwe iyi. Idzi dziri mumba dzangu. Ndandiwoikawo. Mbuya hamuna mabagwe here mumba umu? Endai motarisa. Ndinoenda nemi. Ah, tiendei. Tindaotarisa. Endai motarisa. Saka upfu mukurya hwehupi? Ndombondodaro. Inzo ano ndinopona nayo. Ndinongodaro ndinongodaro Mm. ndokungopambara zvacho izvozvo. Mm. Oh, saka izvozvi mune wakawanda sei? Upfu. Eh, Tupfu shoma shoma tirombo. twakawanda sei? Tiupei tione. Kapaketi. Kabhaketi Eh, 20 lita. Ndiro ramakapuwa nani? Ndinobva kwapiri kuti katengesa nyama iya muzukuru kure. Oho. Eh, bye bye. Eh, paifo mombe. Eh, Mombe yawo. Eh, padzakafa mombe ndovakabaya imwe yacho ndonga ndokutengesera vanhu saka ndonga anga asati avapa ndoti unotenga uchiti ndikuda kutenga nemari ndoda kutenga nechibage. Saka anonga pawakatengewa nechibage munhu yanga asina kubhadhara. Saka wakazomuenderai zvinezvi mai kuti ndakuda chibage changu chiye. Ndobva Oh. wapawo bhagidhi racho ravari kutaura kuti ndorandiri kudya parizvi. Saka rikapera modi. kondoiteiko nai? Kwakutotarisana nemadziro. Kamoenda kwasabhuku. Endai kwasabhuku imi rikapera. Ko mimi muchemei? Unombochema, uchinyarara unombochema. Ko mune muchichemei? Nhamo ka. Unongochichema nhamo. Unongochichema nhamo kutambudzika. Saka munodi kuchemera muroora? Omukuru serious izvi. Vavo vashayira kutaura. Havana Ikrembi kwete. Asi wabatwa nedumbu. Ndinakidza. Ndabatwa nedumbu here mbuya? Ah, Mbuya matosaisa dumbu rangu ke. Mwana uyu. Mwana shi. Hamudi muzukuru here? Mumuda. Ko zvizukuru zviripi? Mukati moharara uko. Zviri kuharare ikoko. Mukadzi uyu haasi kuno here mwana wavo? Ah, zvavakaita akaroora mudzimai wekutanga ndobva afa bva aroora wechipiri bva wasiyana asi wechipiri akasiya vana two wekutanga akasiya wanganizve washanu uyu uyu ndewechitatu uyu. Uyu mukadzi wechitatu. Eh, Oh, saka mwana uyu zvano vana vakawanda. Anowana hobo. Saka unoregera kuti zvimwe zvimboyo zvichimboita vana mbuya. Ah, vanotovapa headache chero vakatouya paaiva kuno. nemukadzi wacho Eh. wekutanga vana vazukuru vanga vasingambouye panapa Kune kutozouya izvi. kwavakaita ndekekuti mai acho vanga vasatonzwi zvakanaka. Eh, Wonga achirwara. eh, vakarwara. Ko mafuta ekubikisa mobikisa nei? Ndimi zvechisikana munobika mbo. Chipoto chirimo miedzo mafuta chinopera kana. Ngetinokutorera Chindataya. Kutaya kudi? Eh, icho ichi chigubhu icho chiri apo ichi. Ndachipisa kuseni. Ndo makachitengerwa nanicho. Ichi. Ndopiyanani kwazve. Anondipa icho chipoto ichi ndiani kewe. Makapuwa kare. Kare Rini? kare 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 ma kare ndopihana katswatsokora muzukuru. Oh, ambuya ukuko. Wakuchiroroma. Eh, Mukadzi wadzoka saka muri kudya majachu zve. Ndikudya kare ini. Hanzi chii? Ndikudya zvakadaro. Ndikudya kare. Mandikudya zvakadaro. Marasha mafuta zve. Mvura kusukurudza nchidira. Makaisa mvura. Oye, kunongoti imvura. Makasukurudza iri masukurudza nhasi. Ah, ndichikurudza ndadira zvaramba. Kuti mumbodya zvinonuna. Ndobva mataya. Mama vati "Ah, zvisabatsiri izvi. Ko shuga. Handina Makapedzera kumwa tii neshuga riniko? kare. Kare kare muna December here? Gore rapera? Ah, kara mwedzi mitatu yatokwana kara 4. Ndobika kasadza chidya zvakwanawo zvakadaro. Saka mobika nemuriwo mowanyepi? Anopihana vanhu vanotsitsi. Vanotsitsi muzukuru vanondipa muriwo. Vaimboita magadheni ambuya ava ndovaiita gadheni raitochisa pasi Raisaruka. nenyaya yemakumbo kufamba Kumbo kuti atsige handichagona. mugoro. Handichagoni. Havachagona kana ukaona vari kubhohoro ah, unotovanzwira tsitsi. Saka vanhu vanotozovasengera mvura. Eh, vanenge vanotsitsi vanouya kuvapawo kana kuti ivo vanoenda vochera nechigubhu kana kahafu mugoro vouya nayo. Eh. Alright, saka munotoenda ikoko kutsime kwacho kwamunogara mutozochera mvura yenyu muchidai. Mochererepiko mvura? Uko kuseri uko. Kwatabva kwenyu kuya? Eh, Hakusi kure here uko? Nechekuseri kwacho uko. Kana tiri pamabva paomba ka. Tinenge tichidai tichidzika kudai. Ivo vakaenda- Vanorwa neshortcut. Eh, ivo vakaenda nepapa vakadzika paseri peheji. Vanenge vakutodzika kuenda kune bhohoro kubani kuseri. Eh. Kana vakandiona ikoko iye muzukuru uyo anonditika. Uye ndikutika. Mbuya wanditika. Hanzi munoita semunonditika. Muzukuru uyo akandiona ndiri ikoko ndine bhaketi rangu anonditiga kundiisa pamusoro. Kundiisa kundisengedza alright. Ndinotakura ndowasengedza pamusoro ndowati chiendai. Alright. Ko mwana wenyu anombokufonera here? Mune foni here munoda kufonerwa munofonerwa pai? Dziripo dzanga dziri ndanga ndinadzo dziripo kunofa bhatiri rinofuta. O bhatiri rofuta. Eh akanga andipa idzi. Iye mwana wenyu akakupa izvo dzafuta bhatiri. Iye dzinofuta mabhatiri ndoti nditakurai. Hapana kwandinochaja ini mwanangu ndobva atakura. Chidofa chiri Saka moda kuti kudii kune mwana wenyu nhasi? Chimboita kuti voice ribude moda kumuti kudii? Kwandoita seiko? Ndaita sei? Ndaita sei kuna mwanangu kweni? Kamwana ndiko ka kahwani. Chandinako ini. Zvandinotaura zvacho kuti nditaure chiko chanditaure ivovo. Kuno mwana iye anozviona kuti amai havana vaanaye inini. Kugara kwese kwandiri kuita muzukuru kugarira iko kaya kabodzi kaye dei ndoenda kare kare. Dei ndonyanganyika kare kare. Ndikafunga izvozvo ndagara kare. Vanhu imi munomusiyira nhamo mwana uyu. Munomusiyira nhamo mwana uyu. Ndokugara kwandiri kuita pano muzukuru. Dei ndaenda kare kare ndopupurika kare kare ndichienda ini. Kuendepi? Ndaienda kwedu. Kumusha kumene mawando. Oh, chiturikirai. Hanzi ndakagarira mwana hwani. Vanhu vanonditi kana mukanga maka hanzi kana makafa munosiyira mwana nhamo. Ndo zvinozondipa kuti ndirambe ndakagara panapa. Asi ndaifunga kupupurika ndichienda kumusha kwedu kuMary Mount. Kuti vanogara nehama dzavo Vanogara nehama ikoko. dzavo ikoko. Oh, ndosaka chikonzero vari kugara vega pano, kugarira mwana. Kuti kana akauya anezenge ari ega pano. Tanzwisisa. Kuchengeta musha. Kuchengetawo musha. Murume wakashaika rini? Ane makore. Akavigirwawo kuno kana kuti kupi? Akavigirwa kuno. Okuhirosi. Kuhirosi. Alright. Ndokunana sekuru nana mai wawawa hairosi. Alright. Ko dzimwewo hama madzikoma nababa acho anzi madzikoma emurume wavava. Vakashaika munin'ina wavo wanga vainaye futi. Akatosiyawo mudzimaiwo futi anotovawo nemhuriwo imwewo ikatokurawo. Anovazukuru. Saka vanhu kunoku hawatoiti zvekurima nemageja zve. Mombe tairima nemagejo kana ivo vanenge vakaita saivo ava taitomboronga tichiuya tichitomborimira. Taitomboya tichitomborimira tikaita nakomana tendei tobatsirawo mabi edu tosvika torimira. Zvino pakauya chirwere chemombe ndobva chageza mombe dzese matanga ndobva yavhariwa. Iwa danga ravo ranga rikatori apa ndobva pane matanga ivava. Saka pachitorina kana saini. Vava nemombe ngani kwa? Gumi 10. 10. Ii mamune mbinga kaimi. Mamune mamune chipo chepfuma sori zvenyu. Saka chirwere chese chakavapedza mombe dzemunhu wese. Dzese laini neri zvokuti mukaona wakasiyiwawo ka. Ilaki raMwariwo ndiye akatoshandirawo ipapo kuti zvisare kudaro. Dzakapera kubvira kuti dunhu rino rese kuenda kuDarwin kumberi kwese. Nekuti kana mombe dziripo maitogona kumbokama mukaka muchidya sadza remukaka. Ivo vaitokama. Votengesawo mumwe futi vachiona chimari. Saka pamumbudu menyu mune mari ya? Mune mari. Oh, mumbudu havazivi. Kana sende chairo kana chii handina inini. Ya mukati mune makasungirira dhora riya riri pai. Handina iwe muzukuru kana kai kana kai handina ini. Handina. Kana ndaona kuti pageto tikaenda kogaisa uko nemvuri hati pageto. Hanzi chii? Ndogaisa. Kana ndikaenda ndakaona bhageti rekunogaisa. Mari ndinenge ndisina saka vanotokamurawo pabhageti rangu here kubhadhara chigayo. Alright. Kukamura kunonzi chii nechirudzi? Kuyembura. Kuyembura hapwa. Oh, kuyembura. Alright. Okay, asi mbuya wacho vanosekerera sekerera singaiti. Alright. Ko munyu? Womopuwa? Kwanza ndikapiwa nomwana wakwakombo ane kashopu apo. Ndiye anokupai? Ndiye akatovapawo haikona kuti ndiye anogara achiwapa. Ndofunga akangoonawo ndobva angotova mbuya oisa uri rubatsiro kuratidza kuti munhu ari kubatsirawo. Achibatsirawo chembere yemumaraini anenge achiona kuti iri kushupika. Ko sipo yekugezesa? Mopuwa nani? Ora, muroora akakupai watotendawo. Ko mafuta ekuzora? Mafuta ekuzora yaanokore kana makore aya maviri yange vandopiwa chibhotoro mbamu. Hanzi Mafuta ekuzora handichaazive, ndifunga atodarika makore mairi. Saka pamazore apapa? Kupenya kuganda. Sipo. Mazora sipo? Eh. Ha, ndosaka ndazviona varatidza. Sipo. Ndosaka ndaona ekera paka makaparuka. Mozora sipo? Sipo iyi. Moita sei? Tione vatorerei sipo, sipo yenyu iripi? Mutiratidze kuti mozora sei. Vatorerei, hanzi munonzwa rekutumwa. Iri pai, vaudzei pairi. Hanzi kusaidi. Kana topinda mukati here mumba tichindoona, handei mumba tichindoona handei kukitchen kwenyu tichimbondoona, handei sabhuku. Iwe, iwe. Saka munovata payekera, munowadzira rupasa rwakaita sei manje? Rupasa rwaunowadzira runenge rwakadii? Rupasa rwamunowadzira. Pazibonde rimwe. Oh, ah, hanzi Wo makurara pamubhedha wakasiyiwa nemurume wenyu. Ko magumbezi munawo? Kusiyana kweshangu here uko? Yaona iwe. Glasi chiinetsana. Apa. Dai handiti voice dai anga ripo matombotiimbira nhasi tatomboimba kudai. Inonzi chidzi dzamunoimba kuno kumakorekore. Dzonzi chii sabhuku dzamunoimba chimbotiimbirei. Chitiimbirei tidavire zve tichipinda. Inonzi chii? Chero inonakidza dzamunoimba kuno. Zvino zvakungoita zvemasowe vanhu. Aiwa, tinofanira kumboimba mhanimi. Nemaikira tiimbirewo zvimbo tinzwe. Timboseka. Mbuya usatogoni kufamba ka. Chiregai kugara. Guys, ndo mukitchen mambuya adzo. Hanzi chii? Osipo iye. Sipo yacho makuishaya. Pamwe pamabvisa zvinhu izvo. Saka uyu munyu ukatopera muchadiwi. Munyu for the people wakapuwa kuchitoro. Imunyu here uyu? Eh. Powder. Saka muchadii kana motosvonda zve? Kusvonda mokuziva. Motosvonda sipo vachaoni kuti vaisepi. Ndada kuti mutiratidze kuti sipo munozora sei. Hamuna kuisa pashe. Aya masau aya. Ratidza. Vachazi dada kuti vatidze sipo inozorwa ka kutomba azora chaiko chaiko chaiko. Kii irape. Alright. Ngozo. Wakaita sei makumbo? Kurwara, kudzimbiwa nemakumbo. Oh. Ndo yakazovadzorerawo pasi pano zvavaizviitirawo pa. Eh. Aiwa, aiwa, garden. Eh, yo Vachienda kunotenga Vachisonzera garden yowa. Tema masazi yokuenda kusonzera garden yominzwa. Vachitozuwa. Kusonzera kudii? Kusosa. Okusosa. Eh. Odaiti. Ojokora vakabva vatega ndise mubaba china. Kudiwa. Eh. Nesano one kuri badza vachitorina badza ira. Kuti kana mvura ikauya zvikadai so Oh, budai. avabike ba. Ndopavaitika ndakadonha ndichicheka uswa. Ndipo wakabva kukora makumbo. Anga agara akadai wakabhatira akachizoita wese. Vakakwira pamusoro apo. Oh, vakadonha kushe. Vanocheka uswa. Yoga.